Inini vedu vezvangu hazvitodei kunyara. I need serious help. Ini ndiri mukadzi ane 32 years. Imba yaramba kumira zvisiri zvemweya yetsvina oma mhepo. But ndakaita dambudziko rekudya madziwa. Kubva ndiri mudiki hazvina kumbopera kusvika ndaa mukadzi mukuru. Ndakatodzidza ndikapedza primary and secondary yangu ndakangodaro. High school ndaitombosekwa ndoedza kuzvikontrola, but ndaizongokaruka ndatoisa chigunwe mumhino ndakutodya madziwa. From high school I went to university. Ndikangoita the same thing. Vanhu vaitondisema kutamba neni kana kuswedera pedyo neni because of that. But kana wakanditarisa haungambofunge kuti ndozvandinoita. Nditori munhu ari smart and presentable. But dambudziko rangu ndiroro. My first husband akandisira that same problem. Ndanda kumboita ndichiedza kuzvidzora, but ndaitoti kana ndiri ndega nemwana wangu, ndaitomuklina mino ndichidya zvinenge zvabuda mumino dzake. Mino dzake dzanga dzakatovhara. Apa she was only 4 months. Ndakabva ndasveta and I swallowed everything. Zvese izvi zvaiva mumaziso ahapi. Kubva ipapo akabva atoti beta tisiyane. Imba ndokubva yaparara. Ndaedza kutsvaka help but zvaramba. Handitozivi kuti chirwere here chii chinoitika pandiri. Now ndiri kungopinda mumarelationships but ari kuparara because of that. Please help me vedu way. Mwana wangu atokura achingoona amai vachidya madziwa. Ndibatsireiwo, ndichapinda mucomment section ndichitarisa kuti hapanawo vakambosangana nazvo here kana vanozivawo zvingandibatsirawo. Thank you.